Panuchangamire toparere vakuru vedu pamusoroi vakuru we ngatindoripira kubatwa ipwere dzenyu dzauya dzaramba kuti kwete amunzarwo ekani iri denya irichangamire. Makadii mhuri yeZimbabwe, kusangana pano paGibbs Legacy patinokunzirai manews update ezvinoitika munyika yedu yeZimbabwe nemumastreets esocial media. Update ndeyandakakubatirai muzuva ranhasi ndeyemapfupa evanhu vakafa ayo akaonekwa kumayambara kwaSeke. Mhuri yeZimbabwe, ndisingapedzi nguva, hatisari tichiona vhidhiyo iri, ukomenda, ulike, ushare zvinotibatsira kuti YouTube ipishe vhidhiyo redu tisine nyaya ekani iri denya irichangamire. Vakuru we, tauya ukatiri vana venyu kutsvaka kupai karuremekedzo rwenyu changamire. Tikataya wakatauya kane vanoda kuti vazadzikise, tikataya wakamapfupa enyu haangangoramba akadaroka achirohwa nemhepo nemvura nezuva muri vanhu vevakuru. Zvotikati mukazondoripiko raakubatwa kwete hapana ramaipe tati muonekwe ka makati chati homuchareva zvino tiri kuti wakamupiwe ruremekedzo rwenyuka sezvinongoitwawo kavamwe vese. Musazoti aiwa ndatanangirwa vakuru we, kati yewo tauya kwamuri vakuru we, musazokahadzika. Tikuda kurakidza ka vemutemo pamusoro changamire kana ndichemuchembere tataiwa varida kuti vaone humbowo vagofamba naro vaziveka kwavari kubva nekwavari kuenda. Vakuru we, kuchemera chakanaka kuti tikugadziridzei tikupei ruremekedzo rwenyu katati hamungarambe makadaroka muri vanhu vakuru. Aiwa mongotipawo ruregerero papwere dzakaita iri kusaziva kutsvagawo kurarama. Tarambawo jambwa nemunyamarushava kwavari, chero imi maitirwawo kazvizadzikiso zvenyu. Aiwa kaove manaka ove muchechetere mvura yeguvi. Tinoimba aiwa Zimbabwe, munotidaira mativi mana makombwe mhondoro dzese dzenyika kusvika kakuna sekuru chaminuka motisvisira kuna musika vanhu kuti aiwa hapana ramaipe, asi kandiwo chitsidzo chamakaita kubvara kare kuti aiwa hakuna bvupa richazenge richionekwa riri pamusoro penyika kana rinopararira pamhene. Ndo ratauya naro vakuru we, aiwa kamotizarurira motichengetedza, taramba zvese zvakaipa mototikomborera nekuti ndisi takupai ruremekedzo. Aiwa tinotenda nevese vatinavo pano, aiwa movaringidzawo ka vavinga imi kuzopembedza ukuru hwenyu. Aiwa tinotenda. Panuchangamire toparere vakuru vedu pamusoroi vakuru we, ngatindoripira kubatwa ipwere dzenyu dzauya dzaramba kuti kwete amunzarwo ekani iri denya irichangamire. Idenya rakutoitirwa mashini mbeva iri denya iri rakafukurwa nevana kusaziva. Mugotiregerera vakuru we, tati muonekwe, mugadziridzwe, murongedzwe zvakanaka ipwere dzinotadza nyoka dzinozvara mbavha nemuroyi. Vakuru we, mungotiregerera changamire. Saiba maona musoro kama chokwadi musoro iwoyo collarbone yakadotikoka iyi ipo pano mukauya pana pane zvuma zvandaitaura paya zvimwe zvakatotsitsirwa nemvura zvanga zvakatoeredzwa ipapapo. Ndofunga iri kai
azvichaoneka kunga radhaka. Zvanga zvakatobva muhuro meso zviratidza kuti pane zvuma zvanga zvaitori muhuro. Zvakaoma mambo meno ndisu vana vacho katodii ndizvozvo ndokutoti zvigadzirisei.